Mambo Dhuterere nemudzimai wavo vaenda kunotora motikari dzavo vati ivo Sir Wicknell mukuru asingataure zvekunyepa. We thank God, we are so grateful. Asi zvaratidza kuti mukomana anga asiri kufara. Eh, tinozonzi tine jealous. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Frets wabva wangoti ah maybe ndiye Manuero mukomana asiri wekunyepa uyo. Eh, chiendai kumba munodanana munotanga pamakasiyira muchiri kupaziva. E, ungagodiiko guys? E, wakutofanira kutowirirana nebhebhi iroro motofambidzana nekuti paiswa mari apa wapiwa muchovha zvino unobva waita seiko? Asi vanhu vazhinji vari kuti ivo never let go of one another because you never know who is fortunate than another, so keep loving each other respectfully. Makorokoto makuru kudare guru family, nyasha nerugare zvirambe zviinemi. Chatiri kungotaura ndechekuti please musazotiza futi mudzimai nekuti ndiye aita kuti zodzo iri rikuvingei sezvazviri izvi. Saka uri kurevesa here kuti wangu watoramba bhebhi rakanaka kudai so here? Ei, asi vazhinji vari kutaura zvakare kuti changova chimarriage chenhema nhema ichi. Ei, chaikuru imota ndiyo ka GD6 iya yakaita kuti mai vapinde mujere vaite zvemushikashika. Saka kana waichipiwa waisvitsiwa, aiwa vabva vawo wamufaro uchipfachukira mukati mavo. Chandafarira apa ndechekuti these gifts from Sir Wicknell will unite you muri two. Uyezve torai mukana uyu kukanganwa zvekumashure mopfuurira mberi nekugadzira marriage yenyu. Hakuna marriage isina maproblems, but we always find a way yekugadzirisana. Please never ever let anything come between you two. Mambo, we have always known you muri a beautiful couple namai Dhutsi. Mukavascratcha hazvibudi, tinenge tisisachakuzivei. Please use this chance wisely and take care of her before, like before, even more. Dzokeranai. Let love lead. All relationships have their ups and downs. This is God's sign to show you that you belong to each other. Wari yemanetizens haisina basa kuti hanzi Mambo Dhuterere vanga vasingagoni kana kusmaila, makatsamwa iko zvataona pamapicture pese. Kutadza kusekererawo here mambo? Zvamaimbofara wani kare kare, iko zvino zvaita seiko? Hamusi kana kumbonyepedzerawo chero kuseka. Ah, muri kuda kubhilivhisa bhebhi nyowani, handiti ka? But kana makaidya ikapera, murambane futi kuti mupiwe imwe, mubva madzokerana futi. Muri kuchiona kachidhiri chacho? Aiwa, munenge mangoita zvekungongwavha ngwavha. Ndo zvinoitwa pataundi kaizvizvi. Unongonyepera kuvhiringika seobva wati nemukono wangu we100 ndaimubatana zvakare. So guys, ndo zviri kuitika mumastreets izvi. Mhuri yekwaDhuterere kuinda kwanhasi, kuvira kwanhasi, vane 150,000 US dollars. Apa nyaya dzekutaura kuti tapa nhingi mari yakati, isi tichitoziva kuti kuZimbabwe banking system yacho marara. Aa, umwe uchabatwa zvokwadi huruweki. But anyway, regai tisave vanhu vanofarira kuprofesa zvinhu zvakaipa. Do leave your comments on what you think panyaya yaMambo Dhuts.